Viva Africa TV, Viva Africa, Viva Africa, Viva Africa TV, Nasimuka waipi. Shaitwa mwanangu. Andikuzone zote karani njara. Saka pa yo wakutenda unokumbira mari. Ukasata ngoene mari amene akona simukira sine njara. Anditi. Nzara ni zuru. Umekwenda wapi? Shame. Hey. Sasa sama vida mari. Karuka 20. Atukali kanozokwana hivi. Bora tike ndione tike ndikuverengere tike pana 2 3 6 7 8 9 10. Lazima bonda akwani. Ndikupe ma US. Ngesobatsirikana. Chibata iyi. Iyi dollar ndiyako iyo. Iyi ndiya mama, unopa mama iyi. Vanochinja iyi kuye kukisha unongoipisawo handiti ka saka unonzania Ndonzi zvaitwa saka unoperekedza kuna mama unokwanisa kungobirwa mai magrina ari kunetsa chandi Mutala kuno. Kwa mwini Mutana sibere kwa. nifara chidi seutini Banyura chimuchini mwana mwana ari right. uyarapo Ora ashiko kwa muri. yasvika Ora baba vakaendepi baba wakashaya. shima zvakaoma ashirekeredza kuchema ndokwedzeremwo mari Mama mpa mari. Maite basa mna mwari. ine namba 11 years aminoti shomeri Aiwa, yakawanti maite. Maite basa. narwadziwasingaiti ndikuverekerei mama nasikidzerinza manombo dzotu mukunyepedzera bofa simuchiona. Wati zvaitwa. Nasikudya nenyama nombo dzotu mukunyepedzera bofa simuchiona. Unosvika kuti mama wangu avaone ibofu handiti. Ndo statement raukutaura iroro. Pangodaro amene ako munongodya funi mavheji. Indi kutozviitira izvi munodyione nyama. Handiti. Saka ufamba murodhi mesomo. Woudza vanhu mama wangu ibofu. Unyatsonzwisa tsitsi handiti. Good. Zvevana here mukwashi. ambe ndipe mari yangu ambe Viva Africa TV, Nasimuka waipi. Pandasika I win. In the streets I'm king. You behold the key.